Ladies and gentlemen, tadzoka kuna Mutumwa Masango after Apostle TF Chiwenga vavashoropoza chaizvo. Mutumwa makareruka zvekudaro kaini? Aiwa, tina kureruka kurema. Kurema. Wakaona uchitaura zita rako mastreet oziva tiri kupisa. Saka chinoitika chekuti kana chinhu chisina basa chakadarika vanhu havachitarise havana basa nacho, asi chine basa chakadarika vanhu vanochitarisa. Mukutadzirei Apostle TF Chiwenga oro makavatadzirei? Because for a very long time Apostle TF Chiwenga wanga wachitaura about Mutumwa Masango bva vamuzomboita nge vanyarara. Then izvezvi ndaona vane renewed attacks over your name. Muri munhu akaipa. Zvazvinoita iye ndiye anoziva kuipa kwangu. Nekuda kuti zvazvinoita kana tichishumaira shoko hatifanira kushoropodza vamwe vanhu. Tofanira kungoita shoko sezvariri. Asi tikaona kuti iye ane pfungwa dzakawandisa kudarikawo dzedu nematauriro ake. Asi isu tichitoona kuti aiwa tiri kutokakata. Plus wakaona munhu wakutaurwa kunzi chakati kureva kuti pane basa hombe riri pauri. Yes, ndio zvandambotsana kuti hakuna chinhu chinotaurwa. Kana kuti zvafamaziva kuti kunzi vanhu vati ziko kureva kuti mune zvamukutobata zvinopisa. Zvekuti kupasa kuti vamwe vanhu vatisepike pazviri. Saka kureva kuti Chiwenga kana kuti Masango akutoziva kuti Masango andine power. Kutomboti nyarare kwanga achitaura nezvakureva kuti the more time yanga ndisabudikira stereki ndichiita basa raMwari, ndakumbeta zvanga ndichimbeta kufama nditeka. Kureva kuti iye anga akutoona kuti tinge tapera basa. Saka izvozvo kuti ataura nezita rangu toziva kuti Masango ari kutopisa. Saka iyewo nhau iripo ndiye kuti iyewo ndakamunzwa achitaura futi achiti ana DJ Ola, ana Zigo, mamufanira kutaura mazita yangu musina kubvira manditanga mandifonera, mufanira tanga magara neni pasi mutaura mazita yangu. Kwese mazita rake, zita redu, zita rangu ine akutaura nezvaro. Akambotanga andifonera ndakutaura zita renyere. Saka nyaya iripo ndekuti munhu unzwa ndionzwa kachinzi anzi iye anoda kunakidza nokushoropodza vamwe nditeka. Anzi ingwe rinonaka, anzi richakwewa rimwe rikazokwewa iro roti mawara azere ivha nditeka. Kureva kuti iye ada kushoropodza vamwe. Asi totinda kuti ndo makuriro basa rake ranenge achiita. Ngaramba achitaura, the more time anotaura vanhu vanotobvunza kuti Masango achakambomira sei. Rega tende. Iye ndingamudza munhu wangundidzikisira asi aisingazivi kuti kuno vanhu vanobva vatotarisa Masango kuti ndiani. Toda kumbonisa kuona nezvake anditeka. Zvinobva zvatopa more marriage, yes. But mimi moyo menyu hamuna here manje kudevelopa ruvengo towards Apostle TF Chiwenga? Kana nhasi tendikatosangana na Apostle Chiwenga handitombobatikana tototaura kana achida kuti totomhoresana hazviri sei zvadambudziko. Zvazvinoita ndezvekuti hapana zvimwe zvaunondoona kuti kutsvaga content chete wakanditeka achitaura zvaari kutaurawo. Saka hazvifanira kubva zvandibata mustereki aiwa. Yes. Aiwa, tingopfuura nepo since iriyo nyaya iri kuitika izvezve Apostle TF Chiwenga naEvangelist Marufu vane debate ravari kuita musi wa26. Hanzi naEvangelist Marufu rinonzi discussion. Munomuona sei murume anonzi Marufu? Munomuziva? Ya, ndinomuziva. Chiripo ndechekuti mukati mumazuva ano mune vachisumuka vanhu vachiparidza nditeka. Evangelist Marufu ndakatanga hangu kuvaterawo mamaiso ndichiona zvavanenge vachiita vachiita handiteka. Yes, saka isina chidiwo ibasa ravanobata riri hatina kuishata. Kuparidza iko kunotodiwa handiteka. Chisingadiwa chete kushoropodza vanhu paevhangeri yavo. Siya munhu aita zvinhu zvaita zvaanoita. Chero munhu achiita chivanhu achiita zvipi, iwewe mhanya nechannel yani yako. Vanhu vedu vane problem kuti vanotanga kushoropodza vanhu kuti inganga vanoshoropodza nengi profita madzibaba chakati. Aiwa, indi kuti nini Evangelist Marufu akatomira program yavo yekuparidza yeye nokudzidzisa zvakatokosha zvakaita sei zvakadaro. Saka chiripo ndechekuti chisingadiwe chite nyaya dzekushoropodza kudzikisira vamwe vanhu vanenge vachiita zvavari kuita sei zvavari kuita. Munhu ano vanhu 2, ano vanhu 4, ano vanhu 10, ano vanhu 1000 wese chatiri kunamata Mwari mumwe chete. Saka chingadiwe chete kushoropodza. Saka Evangelist Marufu ndo mbotera kumasemoni avo anenge vachiita. It's good, vanosemona zvinhu zvakanaka. Yes, handione zvakaipa. Yes. Aiwa. Tapfuura nepo tichinzwa kuti zvakamira sei namadzibaba Masango. So madzibaba Masango ndaona pane post rakaiswa paZim Celebs raita nyaya munyika yese yeZimbabwe. Muchinzi mimi muri kutipa vhidhiyo kana munhu wako akunetsa
usanyanyode kuda kuwanza mashoko kana kurwa naye kana kudii, chingouye nezita rake chete kwandiri. Ya, achina kubreka Zimbabwe chichikabreka mese. Zvazvinoita ndezvekuti mukuona pane hari iri apa pai. Hari iyoyi pasi pachapo iyoyo, izvimwe zvepamusoro apo izvo. Ndoma tutokanda mazita evanhu vari kunetsa imomo. Nedzimwe nyaya dzatogadzira futi ipapo. Mapakato pana zvitoitikawo paya. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti anhu anotadza kutaura. Kuno vanhu vanogona kusura chirovana, kutsvukisana ropa. Kana kutourayana nemapanga chaiwo. Vanhu vanofanira kuteerera kuti masango avoda kutaura kuti kudii, vada kumbodzana kuti kudii. Vanhu vanogona kuurayana, kutochika nemapanga nenyaya dzekuti manetsana, nenyaya dzeshanje. Saka takati uya nezita rake chete munhu wakutiise muhari. Hatina kutaura, tataura zvatinotaura zvakaipa, hatina kutuka vanhu ba. Tatisu kana wanetswa nemunhu wako, musaswere kurovana kana kunetsana. Uya nezita rani rake, toita munamato. Infe kana wanetswa nemunhu wako usaswere kurova, because varume tisu tinonyanyorova. Yes, anditeka wotorova. Zvafanira kutozoti munhu wabata unozoti mukadzi wangu ari kuhura, usira kutowisana naye. Uya uise loko chete. Koko muramba nzi mukadzi kana aona ndaramba. Baba pana vanhu vasingarambane baba. Varume vangana vakahurwa nevakadzi. Nhasi vanawo mudzimba dzavo. Hakusi kutoroyiwa kwacho. Aiwa, nyaya iripo ndeyekuti yamoyo yevanhu baba. Rudo rwevanhu vaviri runonetsa kupindira. Yes. Ndiko zvoti munhu anohurirwa otoregerera. Tinadzo dzimba dzakawanda dzakamira dzatiri kutoona dzine vanhu vakaita saizvozvo. Anditeka asi dziripo. Imi mukahurirwa munoregerera remutombo. Zvakudhipenda nemoyo wangu inini. Because ini chiripo nchekutika wakadzamara watozachipo chekuti vazhinji vavo unozona vanohuriwa vanoti hasha anotanga kumhanya kudzishamwa dzakana vabereki kuti mukadzi akahura. Asi time anenge akugeta kuti akadzi kuti aenda zoti arapati naye. Ono vakadzi futa mumwe ndivatori kofuta vanenge kuti murume anga ahura anditeka. Iwo tofunga kuti handakaenda. Kana ndatoenda inini life yemurume hapana kwachaenda. Zvatopera. Murume angu asara futi obva aitawo anototsvaya futi. Iwo ndofunga wawo kumba kwenyu kuti haina zvandikaita rereko kuvanhu murume anga akahura ndakazviitirei. Dai ndakaziva ndakaramba ndakadasi. Asi sina kupublisha chiunhu. Asi kazhinji shoko futi rinobva radzoka roti murume anotendedzwa kuita vakadzi vaanoda. Mapanzisa mukadzi anoita murume mumwe chete. Saka ishoko futi inodaro. Asi ngatisabatirirane zviri panyama tenda kuti ngatisabatirirane istereka nditeka. Ko kana ndisingade vakadzi vakawanda asi ndichida magirlfriend akawanda. Zvazvinoita manje kana waone mukadzika unoitire magirlfriend yacho. Variko vanhu makuti magirlfriend arisi kuramba anditeka. Asi tingoda kuti isusu kuchingotora kaungoziva wachenda kuti ndani wakadzi 2 ndani wakadzi 3 anditeka. Panongosora chingochita. Andimapona. Saka isi kutsanangura kuti pandikati munhu ave nezita paya nokukanganisa paya. Yes, andivapona. Zvafana zondogona kubata nyaya yachivhayo anditeka. Nasonja paya madezi pawakanetsana seri kwanditeka. Andona mukadzi akaenda chipublisha chakati anditokona. Aiwa, mukadzi yeche anopfungwa yeche aite zvezvezvi. Social media iwo akaimba yako. Upona. Esi nase paya mukadzi yangu anotoreketa kuti izvo ndikaenda social media paya. Pana umwe kusapota kuti yes, tuka. Taura anditeka. The more time wakataura, waifunga kuti utanisha munhu wako itomupublisha. Kuna mabebe vanenge dzitori dzimwe popi baba dzedzo dzakadarika iwe uchimboendeka tete pamberi. Wodzozodza munhu akutoedza kuti ididere. Ikatoataka ipo paya apa nditeka. Yes. Zvakafanana kuti vakadzi vane problem vane problem yekuti vanogona kutanisha murume wake pavanhu iti murume wangu anohura chaizvo komana. Murume wangu anda vakadzi singaiti. Mari naisipoenda kuvakadzi singaiti. Munhu wautodzayo chiratori mukadzi wemunhu. Anenge akatoti rega nditombonzvenga noweseri timboona kuti akaita sei murume wangu anohura iye. Munhu anda kutoona kuti akaita sei. Zvafanira kupabuchete mukadzi wangu anohura stereki. Munhu adaona kuti akaita sei ndikuona. Saka tukaedza kutsanangura maexample yakafanana nezvakatika pana wiki neopanditeka nemudzimai wake. Ukaona izvo zvatina wiki abva tora imwe njuzu anditeka. Abva tora pombi baba anditeka seiti pombi anditeka. Abva iwisa pamba. Andokona. Kurova kuti iyo mukadzi wacho nongwasuruka ufunga kuti zvafanira kuti murume wako nemukadzi atiza pamba haina nchada nezvako. Iwe chinyatsa kutora time yako. Yokuenza kutora akadarika iye wacho kuti zviyatsa kugadzira basa nditokona. Kwira level. Yes. Ndimo time unongonzi wadzikisiwa saka kwira level. Zvafanira chiro chinhu pazvinhu zvaunoita muupenyu. Iwe wodzikama wozongosurprise vanhu kwira level. Saka pane imwe level inodiwa
sanyaya iripo ndeye kuti isu yaidzadzana ngati pakati pedu apa ngatisanyanya kutunidza mhepo stereke nokuti chakati mhepo ndaroiwa chakati ndaitwa zvakanditeka saka isi kuita nyaya dzokuvaka kuno kusaka muna mati uyu uri kuvaka kuno vanhu uri kuvaka muna mati iwoyo. Yes. Aiwa mutumwa imimi ameno kana ndiri kuenda pamberi pangu ndichikuteererai ndinoona kuti dzidziso dzamunenge muchipa dzinenge dzitori nechenjedzo chaiyo yekuti munhu akateerera ureva muwana kutokomenda unondokomenda achiti madzibaba Masango ndikovafarira vanotaura zvinovaka. Vanhu vanouya kwamuri vachida kubatsirwa vamwe munovapo here counseling yekuti munotoziona kuti hapana apa pasi kumboda bakatwa kana zita kana kuiswa munamato parungoda ndigare navo pasi ndovafundisa ndovapa counseling vanhu vatodzokera kumba wakawanda like Sunday ndo maevhangeri atinopa iyoyo like panapa tinopa futi zvakare evhangeri iyoyo tinokansela vanhu dzasinochiita nchigara nchiudza vanhu kuti murume nomukadzi makanetsana mumba pete kungoti ndakutomhanya kudza vanhu like ndakutotiza pamba ndakutosiya imba munhu unogarira imba yako kwete ndogarira vana garira imba yani yako kuwewo kana dai murume wacho saka kuti vanhu vasina vana vese murume nomukadzi saka kuti vanhu ivavo havasi kugarira pozi hapana vana kapa kwete kugarira rudo handiti nemusha wavo. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu ngavasari nyaya kuti ana mai ndonyanya ana vakadzi ingoti kuti vakadzi mudziye mutete baba unoda kuregererwa varume rifanira kuti vakadzi mudziye mutete vakadzi tiita sekuti vakadzi muzhinji da kuvakurudzira nyaya yekuti kana wanetsana nemurume usangoti ndakutakura mubhegi ndakuenda mumba kwedu shingirira uri papi uri paipapo. Ukambona murume tikakurira kumushaka taenda kunomora nyuchi dzinonzi nyuchi dzegonera uchi wacho unonaka zvisingaite bozi unenge makore asi waita ukaruma nyuchi 3-4 ka waikonombotiza asi wofunga kuti gandidzokere nyuchi dzegonera dzine uchi unonaka kureva kuti marriage inotombovava hakuna imba isinganetse chero imba yani nani chero imba ipi neipi vanhu vanotombovavana baba zvisiriasi mudzimba umo zvoni patozoti kati ngatichinjanei baba Zigo mumbotora mhuri yangu imi ndombotora yenyu mhuri yenyu yangu mona kutoiramba 2 minutes kuti shamwari watore mhuri yako kuno kwanditeka ite atite kugarikari layo. Saka tiradzidzisa vanhu vana mudzimba vanofanira kuwana nguva. Saka isi nyaya yecounseling totoiitawo panapa nditeka zvinhu zvemabhizinesi chete toudza vanhu kuti no zvakafanira kuti ukabata $50 per day mari yego ndokubatsira nditeka mumwe munhu anoona pasina kana sendi asi itori mari yakawanda end of the week wotone $300 wotone $400 anditeka wautogadzira chinhu chihombe. Saka zvinhu pana tokudzidzisa vanhu zvinhu zvakawanda mukomasiku asi for the meantime tikuti isusu vanhu vane matambudziko vabati panotasi panoponesa like isu vanhu vane mazita vanhu vari kunetsa ngauya nayo vazvikwereti vanhu vari kunetswa nekuti aini zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka munenge akatora mari yangu nevanhu vakagadzirwa vacho uza kuno munhu akuti wakamupa mari so vanokugadzira kuti mari yako haishandi. Saka zvimwe zvinhu zvatiri kuita papi panapa ndikupaona mutumwa tavamisa vachida kuenda kuchegutu ndonzira yavada kutoenda. Saka mutumwa mazuva ano hatichaita mavhidhiyo akarebesa munongotipa mashoko enyembetsera. Isu tiri kuti vanhu ngavabate panoponesa mukomasiku ende back to sender hatisi kuregedza kuita nhau yekuloka malock sender hatisi kuregedza kuita yevanhu vari kurwara nezvirwere zvakasiyana siyana mukomasiku tiri kubatsira ini tiri kuona vanhu vachipona tundi kuti vanhu ngavateera pafacebook pedu nhasi manheru tinenge tiripo zvakare tichiita malive edu pafacebook tichipa vanhu minamato vanhu vachikomborerwa nditeka ende tiri kungotenda kuti nevanhu vari kutipawo zvipo mukomasiku vada kutendwa hativatanichawo mazita yavo asi tiri kuona tiri kungotendwa nevanhu baba makatiita zvakati baba shoko renyu mutaura nesimba vachitisimbisawo ende apo ndandiri pabirthday yangu kamukomasiku chakudedzanisi wa 28 chichange richiitwa parugara apa nditeka pachange pachiitwa birthday iroro celebration mswa 28 September iwoyo kamwana kangu ndikamwe kamwana kandikazvarana kuswa 28 ka mswa 17 years kamwe kacho mswa 28 saka tese tobva tangoshiya same day saka tiri kuti isusu apa change pakarwa masuta apa sura magemens apo chatora kuti parwa masmart anditeka ya vanhu vai vakarwa chi masmart chifambawo zvakaita zvakanaka celebrate birthday za birthday ka indotorona sezuva ndokutanga kwegore gore muupenyu hwako wangu. Saka vanhu vanozocelebrate vanhu vanozocelebrate kutanga kuti gore rapera asi nechitoona kuti inini musi wakazvahwaka ndokutanga kwegore rako. Aiwa ndabvaoda ladies and gentlemen tichikorokodesa mutumwa I think isusu tichangosvikawo sevateresi ikoko totorawo mapikicha nechichi tozokuratidza zvinenge zvichiitika. Munouya nemota kasawikiniwo mundipawo mota neka 50 guda ndokunyorerewo tsamba kuti mwari mumwe chete baita basa mutumwa.